Hey, hey, fire, hey, you know, zvinhu kumushaku, free falling, free falling. Haikona kudaro man. Kutonge vanhu vasina kudzidza kudaro so kubva Zimbabwe kuparara, kushaya kutonge munhu usina kupuwa pfungwa. Come on now, guys, listen, we have the ability, we have the numbers. Let us come to the rescue of Zimbabwe and the Zimbabwean economy. We in the diaspora have the power to come together, to put our resources in terms of money, and to make a difference and to rescue these industries that are closing on a daily basis. We cannot afford to do that. When the world looks at Zimbabwe, they're not looking at Mugabe, they are looking at us as Zimbabweans in general. So you have as much responsibility as the government has. Zvenyu zvekuti hanzi ZANU-PF MDC hazvina basa rese. Unotongei kana pasina nyika yaita free fall, pasina vanhu, pasina economy, unotongei? Moda kutobatirwa shamere morohwa kuti muzoziva kuti upepukai. Ngosana moyo, where is Nkosana moyo? You guys educated people, stop sitting on your brains and let's get up and let's do something about this situation. And at the end of the day, it affects all of us, no matter where you are, no matter what it is. As long as you are Zimbabwean, zvinokuaffecta iwewe. Vafana kana vasadzidze kusenza kumushaku, ndiwo uchatofana kuvachengeta, uchivatengesa, uchivachengeta, uchivatumira mari uchiita sei. You know what I'm saying? Unozopfuma sei kana ungoita basa ringotumira vanhu mari kumusha, uchingochengeta vanhu forever, creating dependency syndrome. Haikona kudaro wakomana, haikona kudaro. Aiwa, ndaramba. Ndini governor ndati ngatibatanei titumire mari. Zvezvekuti ari kutonga ndiani adi chichi, hatichamirira zvezvekuti munhu anzi yeye ngavabire vafango vabva waita, hatichamirira. Ngatingoteka action izvozvi, tifaise zvinhu.